Okay. Akatanga nezita namakore nechechi. Okay. My name is David Mazurudze. I am aged 45 years. Ndinopinda chechi yeZion Christian Church. Zvii zvakusundai kuti muuye kuzobayiwa nhomba? Zvandisunda kuti ndizobayiwa nhomba kuti kana ndikabayiwa zvinoita kuti chero ndikazobatwa nechirwere cheCovid zvindibatsire system yangu kuti ndisazosafoketa. Vamwe vanoti vemadzichechi ndovamwe ndovanga vari pamberi kutya nyaya yekubayiwa iyoyo. Muri kukurudzirana sei nevamwe? Kumachechi tiri kuzviparidza kuti vanhu vanofana kuti vabayiwe health wise. Zviripo zvimwe zvinobatsirwa kuchechi, zvimwewo zvinoda kuti ubatsirwe kuchipatara. Okay. How are you feeling right now after? I'm feeling okay. Ko chiga chehurumende chekuti vemachechi havazobvumidzwe kuungana pasina kubayiwa, zvingava izvowo zvimwe zvakusunda here? No, hazvisizvo zvandisunda, but chandisunda upenyu hwangu, health yangu ndozvandisunda.